Ebana wetu ngatitere wana baba ngatitere
Masikatiano Mwari watiunganidza tese kuti tisvike pamunamato pagwiza weziya kwawakabva kunyara kune vanhu vaMwari. Ndiri kuzwa kufara ndichiona vakuru vedu vapano, ndiri kuzwa kufara ndichiona mambo Mutsvangwa apano, ndiri kuzwa kufara ndichiona nharaunda yapano kunyara kune vanhu vaMwari. Ini ndasimukira kutaura dindindira remunamato uno kuitira kuti zvinge kupaka kujeka. Ndingakorera kunatsa kuripedza rese, asi ndichandotaurawo mbijana zvekuti anhu akwanisa kuzwisisa kuti munamato weziya kwawakabva uri kumboedza kutaura kuti udini. Kunyarara kune vanhu vaMwari. Zvakaitika ngezvekuti vana baba wedu wechiuya munzvimbo ino yekwaMutsvangwa wakauya, madzibaba akanga aripo, akanga ari ekudira runyararo kune vanhu vaMwari. Zvadaro baba wedu isusu vaLazarus Gwiza vakatendeuka kuchechi yaisi American Body runyararo kune vanhu vaMwari. Vatendeuka kuchechi yaisi American Body, pakazoya kurwara, vakarwara zvakanyanya, vakaedzawo muzvikiriniki zvanga zviripo, vakaedzawo kuman'anga akanga aripo, zvese zvikaramba, urwere hwakaramba uchienderera mberi.
1940 ndipo paakazoenda kwaMaphanda kwaDavhidi kwakorapwa urwere wakanga anawo kwakupera. Runyararo kune vanhu vaMwari. Zvadaro mweya woti Razaro ndakuda. Vakaenderera mberi nekunamata vachimwa kunana Muturikwa baba vakagarapo Isaya. Baba waGwiza wakawa kutanga mudzinza repaGwiza kutenga motikari makore acho. Baba waGwiza wakawa kutanga kuvhura marodhi, kutera marodhi ekuti pahambe motikari. Baba waGwiza wakawa kutanga kuita zvimwe zvakawanda zvemabhizinesi. Baba waGwiza wakawa kutanga kurima kune mbiri kwekuti hama itokobapo pari kurimwa. Runyararo kune vanhu vaMwari. Kubudikidza ngekutendeuka kwaakanga aita kwasendiruka. Zvazvaikadaroko vana Isaya vakanga varipo vobva vati chizwa iwe Gwiza, mutemo wesangano rineri ngewekuti gore ngegore ukanga waponeswa nemaponeserwo awaita, ukanga wasimudzirwa nevasimudzirwo awaita kudai, mupostori wega wega gore ngegore unofanira kuita munamato wekuchengetedza chiro chichi chinomutungamirira. Runyararo kune vanhu vaMwari. Akajeka here madhodha? Saka munamato uyu munamato kuti mupostori umwe naumwe unosungirwa pamutemo wasendiruka kuti gore ngegore auite wekuchengetedza paakapindukira paakaponera. Runyararo kune vanhu vaMwari. Baba obva oti iziya kwawakabva ngekuti uri kuramba wachirangarira chakakuchengetedza nekuchichengetedzawo icho. Runyararo kune vanhu vaMwari. Oti ziya kwawakabva mutikiti unodiridzirwa kwawakamerera. Kune nzinge ndokofana kuti kudiridzwe ngekuti ukakorodako unooma. Runyararo kune vanhu vaMwari. Saka ndinodingindira remunamato pano uno tikanga tapanapa takutenda Mwari zvaanotiitira kuupenyu kwese kwetinonga tiri mukati mwemabasa nekuzvitura kuti pana Mwari kuti kwetinonga tiriyeyo tinoshashira Mwari zvakawanda. Saka tikanga tapamunamato uno takuya futi kuzvitura kuti Mwari tisunungurei kutadza kwedu. Runyararo kune vanhu vaMwari. Uye pamunamato weziya kwawakabva tinonga tine akuru etinawo akanamata nana baba edu akaitawo matambo mukutendeuka anonga ane ruzivo rekuti kuti muchengetedze chiro chinechi munofana kuhamba mwakadai, munofana kuhamba mwakadai, munofana kuhamba mwakadai. Munamato futi wakupangwa. Ngeraje.
ngibonga umkhulu usihlanganisa endaweni amalanga hlalaliza la ngibona abatwana bayabonga umkhulu wami endlini wami lapha ngivela khona kunenkinga endlini kami kuyakhathaza umpilo awuhambi kahle asakwazi ukuthandaza ngane bekunesisu ndiri kuda kutenda omwari pamusha uno wemanikareni nayi pamusha kana kuti nzvimbo ya chief wedu Mtsangwa ya chief Mtsangwa nokuti wandisanganisa nehama dzangu pana tenzi kubudikidza nevana vekwagwiza vari kukomborerwa natenzi wavo vari kurangarira zvavakaudzwa naMwari wavo kubudikidza nevabereki nganga venesu tauyawo kukopa zvakanaka
zvatiri kuona pano, nokuti isu kudzimba dzatiri kubvawo upenyu huri kunetsa. Hatisi kugara zvakanaka nemhuri, hatisi kugara zvakanaka mumakereke, hatisi kugara zvakanaka mumabasa edu, asi tauye pano kukopa zvakanaka. Rugare ngave nesu. Tiri kuda kutendawo mhuri yekwagwiza, tinoda kutendawo vabereki vakabereka vana ava, vakavakudza mune zvakanaka. Dai tangokopawo zvakadii zvatiri kuona pano. Rugare ngave nesu. Mufunge hama neshamwari zvinenge mahumbwe kunge dambe, nokuti nguva yatiri kurarama iyi inguva yakaoma zvikuru kwazvo. Upenyu huri kunetsa mukati memunhu wese, ungave mupostori, ungave musinagogi kana usikanamati. Tiri kufamba panguva yakadii yakaoma, asi vamwe ndo pavari kushingirira pabasa ratenzi. Rugare ngave nesu. Hama dzangu, tiri panguva yaNoa yokuguma kwenyika, apo Noa paari kuudzwa natenzi kuti taurirai vanhu muvake ngarava, nokuti nguva yangu yokuparadza nyika yakudii yakukwana. Asi vanhu havana kudii, havana kuteerera. Rugare ngave nesu. Tikatarisa nguva iyo tinoona kuti Noa akashupika zvikuru kwazvo, nokuti paive nenguva yaifanirwa kufamba ichiparidzira vanhu, pane nguva yaifanirwa kuenda kumasowa achindonamata, pane mukana waifanirwa kuenda kunoriitira iri mhuri. Dhememoti yaitaurira vanhu, vanhu vakaramba kunzwisisa shoko rani raMwari. Rugare ngave nesu. Ndiri kuda kutaura pano kuti mhuri yepano, kukomborerwa kwayakaitwa zvechida iwe neni tiri pano, nhasi tichakomborerwawo nokuda kwemhuri iri pano. Ndatikopawo zvakadii zvakanaka. Rugare ngave nesu. Noa akatambura zvikuru kwazvo. Vabereki ndiri kuti tiri kutambura zvikuru kwazvo. Vafundisi vemakereke tiri kunetseka zvikuru kwazvo, nekuda kwemasangano atinopinda, nekuda kwehondo dzenyika ino, nekuda kwehondo dzevana vatakabereka. Rugare ngave nesu. Iri kubatika mushere. Noa ana kumira kufambisa shoko ratenzi, asi aive nenguva yaiparidzira vanhu kuti zvanzi natenzi, uyai tivake ngarava, nokuti nguva yekuti tenzi vaparadze nyika yakukwana. Vanhu vakaramba kudii, vakataura nepavanoda napo. Rugare ngave nesu. Nhasi unosvika ngodero tiri kungouya badzi kuti tauya kuwana vagwiza kuti tingodya zvavakadii, ende zvedi ndaona sokuti zvakasisira inini, because ndati ndatseuka apa ndikaona pane zvimagirivhorius pakasipaka, ndikatarisira ndikaona zvimahusu halala. Zvoreva kuti pano zviri kudii, zviri kufaya. Rugare ngave nesu. Nepana Pita naPetros pane nguva yanotaura echitenzi, taona pano pakadii mimi pakanaka zvikuru kwazvo. Dai tavaka dumba renyu rimwe zvikaze. Ngave nesu. Ngave nesu. Tiri kutinakidza nepanguva yaNoa aina kumira kufamba. Nguva yakadii yakafamba. Rugare ngave nesu. Yakati yasvika tenzi anoti, iwe Noa, tora mhuka mbiri upinze pai. Hati zvakanzi pane gudo, pane nyoka, pane shumba, pane zvikaba, pane zvakangodaro-daro, nezvinodaro-daro, nezvinoina-ina. Ngave nesu. Vakati vapinda mukati memba, kwai vakatarisana kudayo. Mbudzi yakabata nyoka kudai, kwakuenda pana shumba, kwakubata nemwise wacho, kwakuenda pana bere, kwai vakazemba kuti tenziwo taungana, hiba yekutenda baba taungana, hiba tindori pano tenziwe tenzo
Baba taungana ngalivekunesisiu tedzi taungana pano munzvimbo yachifi Mutsangwa. Iri ndaona zvaka ndatombokopa ndikati dammit, dai nharaunda yandinogara tine madzishe akadai ndaivaitira ngaivenesu ndo madzishe watinonamatira pana tenzi kuti Mwari dai wangota kuti vatsise kana 100 years nokuti vanoziva kushanda nevanhu. Nzvimbo dzatinofamba mashoma madzishe anouyawo achipumburidzwa dust. Chavanofunga vangosvika kuti tipei mari yedu yedoro. Chief Komborerwai, ungozondionawo musi wandinouya wakaploti rugaingarenesi ndati tiri pano pari kukomborerwa mhuri yepaarazo irubatamushere. Hatichaiti munamati wemhuri iri pano, tiri kuti baba arazaro komborerwai kwamakadii. Ndo patinoimba paya kuti majekensheni kana ndafa pamusoro pedwara nyorai chinyorwa. Majekensheni kana ndafa pamusoro pedwara baba nyorai chinyorwa. Baba Lazaro dai vasina kuita zvakanaka tisi pano. Tiri kuti baba Lazaro kwamuri yokomborerwai nokuti zvakuita tinosibasikezoswedala swedala sitangeza mkurukuru kurikiri kuifunekana upiro upiro yakataza kusayensi rubarika mushere ngano kunesisu vana baba nana mai ngatiti kufamba panguva yakadii yakaoma. Vana takazvarawo sezvakaitawo baba Gwiza namai Gwiza, asi umwe akaende Joni, kwakaende Tsuro ndo kwakaende Mbya. Umwe wanonzi Joseph ari kushanda paHarare, wakatore mukadzi wechingezi. Ngarivenesu vanasikana ndinawo vatatu vakusvika 35 years kana anamboti apa ndiri kutengera sipo netibhuzu nezviya ngaivenesu ndiri kuti tiri pano iwe neni kuti titsvage pana tenzi. Vana baba nana mai ndiri kutaura zuva nanhasi kuti tenzi ari kutsvaga munhu unomunamata mweya nemuzokwa. Pasiri noinadaro vana baba nana mai. Mai kana vanetsa hadi nhau yokubutsurana, inhau yokutaurirana, inhau yokuuya pana tenzi. Mwana anetsa inhau yokuuya pana tenzi. Rugaingavenesu. Umwe ari pano wakatozvara vana 10 nedanga rakapera, asi hapana kana tse. Mbuya vanotopodzi nekadhara imboendawo kumuroora Harare yokuhari vachifunga kuti pamwe kuchapoeka Greenback kana sipo yokudii nokuti muroora nevazukura vasi kuyepi. Musi wawasvika mbuya kutauni kure vatengesa zvihuku, musi wawasvika pamuroora mai mauya upenyu hwakadii chitopatai mari yekudii yokudzokesa. Zvichagarika here nechando chinoti vanobva vaupuruka muflow nemufusha vanotonotengwa kumusika wavanodyekaiye. Ngarivenesu ndati komborerwai mhuri yekwani wabate tinayo tsamba 311 ndimamukati pa 7 uri koko munhu ngatya Jehovha. iwe ndori kuparidzira vanhu, iwe ndori kuparidzira vanhu newe tyawo chi hani nhau yokufoseredza vavo kuti munhu ngatye chii. Tese tiri pano
Amen. Baba. Tinayo pa 7 namba. Vimbana Jehova na Mungu wase. Jehova. Ndati dziza kutaura na Mwari. Kana mwana anetsa. Dziza kutaura na Mwari. Kana mudzimai anetsa. Dziza kutaura na Mwari. Ilumari namushe. Amen. Ili ndimo wemunhu waimborora wakati tisiri. Ore. Vaiteite varipera. Uyavachefura varipera. Ndaiona wakati tisiri. Kamusikadzwa bak. Ropas. Kundobika sadambodza. Ropas. Mai pane wandakazota wandina izvezvi. Iye waiuya. Because I bring ndati vamwe vari kukomborerwa nani, vamwe vari kubvisana mazino varona vadiki, vamwe vari kuroorera nhasi mangwana muchati wadii. Muri yepakwisa ndaona zvadadisa kani pane pavambodzi vapindawo pai mugiraundi ka pane vambodzi adzi mai anyu vaya vanonoka kupinda vosi ndaona kuti dze zvakadii hazvinyadzisika dana wako uye unogume Tinayo pakomana. Unotenda vanzira zako dze. aiwa ndandisiri ipapo ndati wandakazorora iye zvino aiuya ne5 mukatarisa pahuma pane vanga because aibracha ngariwenesu pane dzimwe munhu yekuti ose munhu aimbogara mutaundi airoja wanhu zvaiti mudzimai imomo nai vanawo taiwe pai one room kuri tazokutwari mai vekubereka vaidii ndo vataizokumbirira pana landlord vara remudhaini vapana vava varimo pai futi muone room asi ava mai vaidii vaipenga mai vaidii ava vaiti tichinge tatangana sokuti mai kurumidza kubika vaiti kana waona ndanonoka iweenda papoto imemoti ndaizotsikitsira da ndobva ndakanda ziso kuwapana ndoona vapana vakanditi ndee ndotarisa kuna muchemberi wane ari kukwenya pasi ini dhuwa saka vapana vari kuti ndiri kudhererwa nechii nemuka chii chaizoitika taitanga kutukana iyo vaiti nokuti mai vake vari vapana zvaanodii hauna zvaunondiita iwewe nenomonianoti unoziva ndokura iwe rova chirova ukasandirova uri chii ndati mhuri yepana haina kufamba nenzira chii rukaanganenesu nekudawo kwechitendero chino chejeneresheni ndopandakazonzi neafundisi no nhau yaisiyo kurova mukadzi nhau iri kuda jesu dzidza kutaura nani kanenesu handi nhau yokunotsvaga mufuwira kana mushonga kumwanga kana kuenda kuvaprofiti nemapipi inhau yokutaura nani kana mwana akarwara dzidza kutaura nani ndinoda kutaura nemwi baba ndinoda kutaura Mwari baba ndinoda kutaura nemwi baba ndinoda kutaura nemwi baba ndinoda Mwari baba kutaura nemwi baba ndinoda kutaura nemwi ndati kana zvanetsa mupadzidza kutaura naMwari vepagwiza vakataura nani baba Lazaro tiri kuona kuti hanzi yakapesira yava shamwari yani ndeAbhurahamu kauti rukaringarereso nhau yangu aina kupera pandakazounganirwa nevafundisi ndesitsika musha weregiment unonzi musha wemabiya wakasirwa nhumwa kuti ndo musha wakudi wekupedzisira ndichisvikawo naamai vekwangu vasara mbichana kuti vaende ende vanga vave chi6
Kubva ipapo ndopandakatangawo kuziva kuti kugezawo mvura yedu kubva ipapo ndopandakazivawo kudya sadza rinodii rukaringarive nesu. Kubva ipapo ndopandakaziva kuti ndikati vaijeje vaindepi zvembeya vajefu vari kusadza tinayo pa7 now. Usazviti wakachenjera. Musazviti wakachenjera vabereki. Itya Jehovha. Panguva ino yatiri kurarama ichayani. Rukaringarire nesu. Mukavakagara kunze zvitendero zvamuri kupinda. Ichai Mwari. Ndati tesi ari kuda munhu unomunamata mweya nechasi. Yanetsa nokuti machechi zawanda. Mamwe ari kutora vakadzi vevanhu, mamwe ari kutora mari dzevanhu. Angodawo angoendawo kuNigeria akangoti riri vanhu vese vakadonha zvonzi ako madzibaba ningi kwaprofiti ningi ndo chaiko. Haisiyo nhau yatiri kuendera kuzvitendero. Nhau itiri kuendera kuzvitendero ndeyekudonamata Mwari mumweya nechi. Kwakukomborerwa sokukomborerwa kwakaitwa mukoma Phineas. Ngave nesu. Unoziva makaro ana kuti hwe. Ndanda kuda kubedza maitamari kuti nditi maijei munze kuti vanodii vanoti shere. Nai vana vabereki kana baba kana mukadzi wacho kuitira zvakanaka ungamurambira kana kubvise baba vekurovashi achikuitira zvakadii pane paunohwatsitsa. Ndozivira dhezi acho ndairiga mari mumasocks kuitira mukadzi wandakadii. Mazuva ano ndakudedzoka rokutora mari yese chero ndikauya nedhora chero ndikauya ne1000 US. Varikananesu tiri kuda kukutendai vana baba nana mai muri pano. Tiri kutendawo nzvimbo dzese ndanzwa vana Harare vana Bheshina Fabheno nenzvimbo dzatisingazive dzasvika pano kuuya kudini kuti Mwari kudzwai. Inonakidza zvekuti kana wasalike paFB wasubscribe full